Nhasi regai nimbotaura pamusoro paMama V. Kuti kune vanhu Mama V, kuna Stiliti, kunani, but my name is Admire. Murume anotokunda vakadzi vakawanda kuacta semukadzi. Ukaine murume wako fish we share. What if I tell you Mama V is the most intelligent comedian in Zimbabwe? Mama V ane secret asingadi kuti muzive, ende secret yacho yakamira so. Muzoti Mama V vari kuita mari sekutamba sekuseka, vanhu vachiseka vachiti anopfeka kadai semukadzi chichi, but vari kutoita mari sekutamba sekuseka. Ndoda kuti mumbotarisa kuti isusu patinoenda kumaholidays normally tinowanza kuenda kana kunana Mazoe, Kariba chichi, but look at Mama V kwavanoenda kumaholidays. Mama V, for your own information, vanoenda kumaholidays kunana Dubai, Tanzania, kunyika dziri kunze dzinodhura dzedzi yakugara, ndokunoenda Mama V. Saka Mama V havanyanyi zvipostawo, vanoposta apo neapo chichi kuti this country is funny, inonakidza, inodiri. Ende futi ndoda kuti mutarise kuti Mama V mota yavakatenga izvezvi kuti chii, vakatenga Discovery, mota iri over 50,000 US. Muzoti 50,000 US haisi mari yekutamba nayo. 50,000 US imari inotenga imba, inotitengera imba. Inini newe uri kuona vhidhiyo rino tinototengerwa imba nemota yaMama V. Mama V vanodhiraivha imba, kana mamusingazivi vanodhiraivha imba nomota yavakatenga izvezvi. Ende Mama V futi chinhu chavanogona ndechekuti vanoacta as if vari poor, like kuti tinyase kurelata navo, ndekuti vanhu vagonyasa kurelata navo. Saka kana vachiacta mavhidhios avo vanongoacta vachitoshandisa chero ziaccent rere rekumusha chiri kukwatura benzi vanenge vachishandisa mavhidhiyo avo. Havambonyanyi kuita chirungurungu kana chichi, because vanenge vachida kuti vanhu varelate. Ndopandinotaura kuti Mama V vari smart. Havaiti kuti kana vane mari, vane zimota rinopisa, votanga kufamba vakadedemera kunge munhu akapfeka magogo. Havadaro, Mama V vanonyatsozvininipisa. Ende chimwe chinhu chakandinakidza ndechekuti Mama V pavakatenga mota, muzoti maskits amwe vakazoshuta nawo ndeyekuti sei, vakashuta skit vachiseva mota. That's a smart move. Handi muri kuona Mama V apa vaipretenda kuita kunge mota vasina basa nayo, kuita kunge mota kunge munhu atenga boots iye atenga mota, kutora light vachingorova maskits as always, vachiita zvavagara vachiita mazuva ese. Havana kudambogadzira mavhidhiyo vachizviti ndakapenga, maiti vanhu vanoita maskits marombe, huna mota iyi unoitengere. Havana mbodaro, vanenge vachingotaridza vachingorova mavhidhios avo semazuva ese, ende havana mbochinja hembe dzavanoactesa. That's being smart. Chero inini ndakaita mazimari handichinji idzi dzakanzi Hasta PV idzidzi, but dzagara dzakanaka. Alright, saka zvinoitika ndezvekuti Mama V ndo pamwe pandakavabigira ipapo. Ende futi tisatienda kure mana, I want to tell you about Hasta Shots. Vasingazivi Hasta Shots ndeyekuti Hasta Shots inoshota mafoto nemavhidhiyo akapenga seya muri kuona pascreen apo. Ende Hasta Shots ndo yakashuta muchato waNanyati family. Saka vada kuzoshutwa malobola, muchato dzavo, mafunctions ekumba kwavo, kana kuti personal pictures, mungobata panhamba idzo +263 773 521 486. Vasina kunzwa nhamba dzino mongodzokorera ipapa papata kuti munyatsotora nhamba. Saka torai mascreenshot enhamba idzidzi. And now ndoda ndimbotora mukana unono kumbokutaridzai mavhidhiyo aMama V amwe acho, because pana vamwe vanhu vagarisa vari kuona vhidhiyo rinono vagarisa vasingaoni mavhidhios avo, but ndoda mboti nyatsotora time inono kuti tinyatse kuappreciate talent raMama V. Guys, how you doing in it, huh? Ndingaitira masurroundings angu kuti angazozwa kunoku. Kana wafunga kuye kuno kuUK, uya nemurume wako paSpice of Visa, ende kana wauya naye fish we share. Kana usiri ready for chando usauya kuno chiri kukwatura benzi, kana usina murume wako usauya ngoti kuno kutiraidzira kuti fish we share. Ukauya nemurume wako fish we share, charity begins at home. Ndapota hangu ngoti kunoku kuUK kunotodotoshinga, kana tatumire chikafu chengetai chikafu
Landlord, Yo mwanangu. muri sei? Kuita machakwe. Pese pane Yakupura mugano yapinda. Yayerera. yakupura izvo Operation yangu izvo zviri kusosona kudai bate musana wangu wese. Umwana wangu kupesira wakabuda musoro kwangu kakura ndakasoma stitch. Chando chacho chandondipinda chibereko yapinda pese. pese. Pese mwanangu yapinda. Anyways, saka tinoonana zvedu kumba. Zviri kuita sei? Ndandoti pamba papa dhuze. Aiwa, kamubatika muri kungobati muri kubata mota yenyu. Muri kubata mota yenyu here? Mukangoita kunga mukandongobata tonga mweya tsvina kati chanetsana mai. Makanganisa muri kubata tiko mota yangu imota yenyu. Mune manyemwe asingaite stereki imi. Tiri kubaira ite kubata mota yangu chi. Handiti pamba patinogara ngepamwe chete. Tinogara tese. Cottage Amai mimi mune manyemwe asingaiti. Muri kunzwa? Amusiri maifarisa po muchiti zvinhu zvokutenga mota usina stand. Amusiri mere. Chidrive yakastand yenyu muovertake nestand. Criticism mwanangu. What is kutenga yanyu kuita sei? Cheovertake ne dining range up. Tupe tisusu takumwa kutopinda busy manje. Imosha roti mimi makatenga stand ndine moto. Kana wakabarwa zvakanaka chidarika apa. Kana wakabarwa muti. Those are some of the videos by Mama V. Amwe wacho anotokwanisa maplayer because akawanda, and amwe wacho anokwanisa maplayer because angatori ma-adverts, which bring us to another fact yekuti Mama V futi vanorwa futi ma-adverts, and pama-adverts avo vanenge vachirwa futi vachiita chibharanza zviroti kana vane mari havachaitiri vanhu ma-adverts. Munhu unongoramba uchida imwe mari. That's why chero Elon Musk nana Chivhayo vanotoda dzimwe mari. Hanomukuzvona mari saka haikwane. And Mama V futi pama-adverts avo vanopuhwa something between 150 years up to 800 years. Ndiyo vanowana zvodependa neadvert rako kuti uda kugadzirwa rakaita sei, ndo ravanoita. Ende guys vanhu vanomeka mari amana zvopa zvandifungidza kuti vada kuitirwa maadverts amandibatai pawhatsapp ndokuitirai, ndoda kuitirai tipei mari iyoyo. Right, chero une shoma uya nayo kuwhatsapp titaurana. Hani muri kuona maviews andikuita zvoreva kuti maadverts ndogona kuitira chero uchita nezvechii unongondiudza ndobva ndakuitira advert pakati pevideo sezvandaitira Hasta Shots. Saka musakangano Hasta Shots because Hasta Shots inotorwa mavideo nemapicture neni neteam rangu. And guys, thank you for watching Hasta PV. Musakangana kusubscribe mana. Takatomirira macomments enyu. Ini ndo reply macomments ese manje. Ndasiyana nevamwe vaya vanonzi anti reply macomments evanhu ndopisa. Inini ndakatobeja ndakati hapana comment risinga reply panapa pa YouTube. Ndakazi reply macomments